Panguva ino people they are watching the space. After vanzwa pamusoro pe that company inonzi Agrifora iri kushandisiwa panguva ino kufanela aiwa thousands nema-millions are estimated to be 2 to 3 millions each and every month. Ane mari dzofanira kuenda kuallocatwa masoldiers, but panguva ino mari idzodzo hadzisi kuzikanwa kuti dziri kushandiswa naani kana dziri kutorwa naani. Sarambira masvika budanyirwa panapa unobva subscribe like what on the bell. Tonaona ichipindira pamapost amajara jaros. Tonaona Peter Mpondi vanobuda vanyora vachiti a company called Agrifora fronted by Chief Secretary Rushwa and Willard Manungo Sons is a contract to supply food rations to the military. It receives 2 to 3 million every month to supply food. Yet soldiers are eating bones or economy meat used for pets food at $15 per kg. Tomasvika nomuda nyorwa panapa aiwa amuzoti akatogwa nageza. And then people now vauye vakakomenta savanhu vari kunze ndi vachiti pakaipa. I think in all tender documents, in the interest of transparency and avoidance of conflict of interest, a questionnaire should ask if the directors are related to persons in positions of government or public service. Zvimwe zvanyanya vanobuda nyora chiti ko maticha anodyewo. Vanobuda nyora chiti I don't understand why vachizoti rova zvekuda kuti uraya vanenge vane hasha varume ava. Mumwe vari kuti amasoja vanenge vane hasha just because they know kuti aiwa havasi kubatwa zvakanaka. Vanopinda vachiti that is the company that has been supplying eggs recently to most messes. Vanobuda nyora chiti masoja ane basa rei, ndiwo vari kuchengeta zvigananda, ngavapiwe mufushwa. Mafungiro emumwe vanobuda nyora chiti I used to have a butcher and every time I would go to Koala for stocking, I would hear these stories, which means now yemasoja iyi nekusagutsikana kwavari kuita nekusabatwa zvakanaka, mari dzavo dzefood dziri kubatiwa vachipiwa food isiri quality food. Inhau iri inyatskuzikanwa kuti iri kutotenderera and masoja anga asingatofari nazvo. Vaiziva kuti previously tinobatwa zvakanaka but now aiwa zvasiyana. Imbudze mafungiro enyu motodi pamusoro pechitwechi. Mina comment section medu mudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell.